What's the problem, King? Bantu bale batlapetse already. I got to drive all jwalo. That was my own shoe. Hi, hello guys, hi, Mamoyo, Mamayo, Ivan Mary Masango, Michelle de Souza, Mriseva come. Guys, ndapora. Ndapora. Thank you guys. Thank you for all your prayers. Thank you for checking up on me. Yo, my WhatsApp was overwhelming, guys. My WhatsApp was overwhelming. My messenger, everything. There was traffic, guys. Yo, thank you guys for your love and concern. Musaitwe guys. I'm okay now. I'm feeling very much okay. Thanks for the recipes, guys. Zema onion and garlic and whatnot. And yo, this time I drank everything, guys. Is my network okay? Is my network okay, guys? Is my network okay, guys? Cannot hear this slow. Is my network okay? Changerai Mugodi, how are you? Pemats, Jiri say my Rebecca. Guys, network yangu ribo. Tuda kukupa ika namba zikwambuya vayaka kuti mindi kuZambia uko. Are you using Wi-Fi? Eh? Many, are you using Wi-Fi? Wi-Fi? Yeah. Is it okay? Yeah, it's okay. But the network is... Because I can't see. To see. Hands network good. Ah, okay. Hands makaramba pina. Ayo muharinda karamba. Muharinda kati handipindi. Muhara handisikupinda. Muhara handipindi, guys. Ndatindoda kukubvunzai guys. Ndangoti ndikumhorosei nchitenda toedeka. Thank you very much, guys. Thank you for the love. Thank you for everything that you have done for me when I was sick. Those 2 days that I was sick, 3 days actually when I was sick. Yo, guys, I almost do it. I almost die, guys. Yo, that flu, I almost thought it was COVID as well. Ndakatombofuwa kuti pamwe ndaita COVID. But ndikazoona kuti aiwa isi COVID. Andichimaona. Anzi network boy Yokozuna weZimbabwe, how are you? Say tudambo kufollowa Yokozuna dambo uya kupedya kwenu mbonyatsoona dambo kuuya kuti mbokuona Yokozuna timbonyatsonzwa kuti unoita nezve veide guys. Yokozuna ane page rake uyu Yokozuna weZimbabwe, guys. Just nde munofarirawo page rake ende munoleka page rake munomufollowawo Yokozuna, but chambomudaina panapa timbomunzwa kuti anoita nezvei, tombomudeedza panapa tombonyatsomubvunza because we like supporting each other. Timbonzwa kuti Yokozuna anoita nezvei panapa. And then I know my diaries, they don't disappoint. Tiano mu supporter, tiano mu follower. And ndikatombona kuti anonyatsoita nezvei, ari kutsvagawo kuti
asla. Saka, let's support them, guys. My upcoming comedians, my upcoming celebrities. Let's support them as well. They need our support too, right? So, guys, muri say go, guys. Muri right here, guys. Maskera seiko. Muri say, guys. Guys, ndati ndingotaura nezvenyaya yemusikana wokufa uya wokugadzikwa. Kune vamwe vakati ndo kunyepa nditi. Kune vamwe vakati oh, you're watching from there. Okay. Kuna vamwe vakati kunyepa. Munhu anombofa ndezvekunyepa, munhu anomboreiwa kunyepa uko. In masozvionera ka. Handisiri ni pantori and arisi ghost munhu yanyora uya. I would like to believe kuti musikana ya haritombori ghost. Musikana ya arikunzi akashayika, guys. Mbuya vaya vagadzira musikana uya, vagadzira maitino vachona, maitino vakanopiwa hama dzemusikana vaya dzikanobhadhara mombe nemalaptop amene zvinhu zvezvi zvavangwanzi vapuhwe vakapiwa zvinhu zvavo, but to their surprise munhu akangofa. Ini guys, I don't think kuti zvinhu zvinorivheseka izvi, guys. Saka kana muchiri kuda nhamba mondiudza ndokupai. Mazvionera antika kana muchiri kuda kuenda kuZambia monditsanangurira ndokudirectai moinda. Asi reverse andioni kuti zvine reverse zvinhu zviya. Kana watongoenda make sure kuti uri kuzvipira chero munhu akafa ndo zviripo. Antika motongozvipira kuti chero munhu akafa ndikoko, because handisi kuona kuti pane chinogadzirika paya, guys. I don't think so. So kana muchiri kuda kuinda kunoshanda vanhu venyu, handika pane musikana ari kuinda nevanhu, pane musikana ari panapa pari kubatsira anoenda nawo. Kana muri kudiaspora muchida kuinda mukauya, you just make sure kuti mabhadharira musikana yechi ticket rekuti muinde naye rake momukwidza, handika, because munhu anenge atisiyawo basa rakewo kuno kuSA, handitika munhu odi oinda nemi. Handina kumawana ini, handina mawana Mr. Ringo donitengera. Hanimona. Saka guys, nakoti ndigare taye uchidzana kana muchiri kuda kuenda kuZambia kunouraya, handika, kana kuti kunogadzira vanhu vakakubira ivaya, munongouya kuseruku ndokupai musikana ushu, handika, moinda naye. Asi da kundigara ndakudzai, usaindirako hama yako, mwana wamai vako, please. Nokuti kuna mwari kuya kuseruku vari kuti sisi meli mwana mai vako akandidlira mari, ndikurwadziwa, ndakandirwa mari isingaiti, mari dzacho dzine dzakareba. But musati maenda, guys, chitangai mafunga, nokuti mwana wamai vako anongochiendera ushu. Handika, kugumbuka kuripo kana wadlirwa mari, zvikuru sei vari kudiaspora uko. Kugumbuka kuriko munenge madlirwa mari zveshuwa dzamunoshandira mahard end man, handiti. Wotaura out of emotions. Handitika, wotaura out of emotions. Woda kana kuti woenda actor out of emotions. Tokudirect woenda kuZambia, mwana wamai vakoshu. Hazvina reverse zvinhu, guys. Because kana dai zvine reverse, musikana yandoona kuti akafa. Musikana airutsa doro. Angasamubvira kamadoro papenyu wake, but aiwanikwa achirutsa doro, akatanga kurutsa mari, animona achirutsa mari, anditi. So inangoti musazoti ndokuvharirai panze, ndati ndatouya kuti ndizokuonesai. Memati, I'm not promoting anything and I'm supporting anything. I am just telling vari kundinetsa kusera achitoda nhamba dzako kuti ndizoti muchine mwoyo wokuda kuinda here, nokuti evidence maiona. Pandai kuziva kuti musikana yakafa, vazhinji venyu makati ndiri kunyepa. Makati ndiri kunyepa vazhinji nchiti musikana ari kunzi akafa kwasi zvinhu zvakabhadhara. Zvinhu izvi handifunga kuti zvine reverse izvi. Vanhu vakati simeli tonoona taveko tipei, simeli sinoinda tichitoda kunozviona tasvika, handimaona. Saka ndati pandaona nyaya iyi yaposta kuno megrupu ka ndafara zvisingaiti ndikati chirega ndichitora screenshot ndiye nayo pano muchizvionera ndiona kuti muchiri kuita here mafungwa dzenyu dzekuda kuinda idzi, nokuti pane rufu apa. And ndisingazozivi hangu kuti imwe nyaya ndoda tionesana guys musati mainda kwasi kwambuya kuZambia uko, handika. Imwe nyaya iripo ndeyekuti munhu wanenge wainjira uyu akasofa hauzoita here ngozi, guys. Munhu azomukere achida kugwanewe nokuti wauraya kapa, unenge wauraya munhu azomukere achida kuitira chipoko. Titoda tiwe maoptions musati maindako, ose tionesane musati maindako, handimaona. Because kana wada uraropa zvinozotedzera kuti one day uchifamba usiku woona munhu akakumirira kumberi ko iye akafa, akatokumirira akatopfeka hembe dzewhite dzevanhu vakafa dzekumakuva dzedzinovigwa nadzo dziya, akakumirira kufront. Hazviitiki here. Saka nangoti guys, mutenge maconsider musati maindako. Kana muchiri kuda kuinda zviri kwamuri, asi ndati tionesane. Yes, my beam ups nyasha meda zviri sei handichika. Ndati tionesane ipapo. Kana muchiri kuda kuinda motaura kuti aiwa siri kuda kungoramba tichiinda. Hanzi kana shiri dzadaira kubackground. Exactly koni. Wadzi wakashiri.
Saka kune vari kundinetsa kuseri vachititora nhamba dzambuya namba. Hapana ngwana ndakambopa nhamba sofa nokuti nhamba dzavo ina handina. Havana nhamba mbuya ava asi kuti kunongoindwa. Mbuya vari kunzi mbuya muchembere. Imi guys, mbuya vanonzi vanopinda pasi pemvura ava munogona kutoenda mukaona vari pasi pemvura motonovamirira. Vanonzi vanonyura kuinda pasi pemvura kuita 4 days 5 days varipo vozodzoka. Imi munoti vakabata munhu anosiya mbuya ava. Vakabata munhu anosiya mbuya ava. Saka ndati tionesane musati madi musati mainda. Why don't you take that meat and bring it so that we can marinate it before? How is the fire? Yeah, it's getting. It's getting better. Yeah. Bring it. Anti maona. Saka ndati tionesane guys kuti muchiri kuda here kudi kuti muinde. I know kuti kubirwa kunorwadza guys, but munhu anofa. Munhu anofa. Sano zvanada tingonesana guys kuti kune vari kundinesa vaiva ndokupai munhu anoinda wamunoenda naye anoindako nevanhu. Ndokupai munhu chaizvo moinda. Asi kana mainda make sure hamuzoti guilty conscience kana munhu achinge azoindako. Guys, yaitile nyama guys. Imi ndindadi. Yaitile nyama apa guys. Aiwa yaitile nyama. Yaitile nyama. Yaitile nyama guys. Oh. Yaiti wese up. Yeah, the first then put spice. Then this one you can put that 6 can and salt. But is it not too much? Are they people are they going to finish that meat? Too much. Yameka one decide. It's too much. It's too much. It's too much. We are Tina Kuanda. Take out these big pieces. Yeah, take out that those big pieces. Leave the brisket and the short ribs. Hey, what? Right. So guys, that you want a son. Beshi. Guys, semunhu ari kugwara kandi kumboita ndichigosha nyama. Imi ndisiye ndaigwara regai ndidle nyama. Guys, nini ndaizvigwara igwara regai ndidle nyama guys. Ndaigwara saka mirai ndidle nyama. Aya yavata yakagochwa kudhara here maigetsi. Aizonakiyo regai iso inokwana inongodliwa. Number 1, how many are we? I've got visitors only. This my nini and bamnini. Chet. Otherwise tina kuwanda. Sa guys ndati tionesane tiudzane papa kuti zvofamba sei. Muchiri kuda kuinda ndokupai munhu moenda naye. Kana muchiri kuda kuinda guys ndinopai munhu moenda naye. Pork, put it aside. Don't mix it with beef because that one doesn't eat red meat. Okay. Out. Right. Hands kushoka chena. Kwakachena kunoku. Kwakachena kunoku guys, kwakachena kunoku. Kuno kwakachena kunoku. Sa guys that tionesane tiudzane. Zvakare mangwana tokontia nenyaya yedu yenjuziya. Mangwana tokontia nenyaya yevana vaya. Mangwana vana vaya tokontia nenyaya because tinenge tave nelidhe zvakati wandei. Ndinenge ndave nelidhe zvinhu zvakati wandei guys. Ndave nelidhe zvinhu zvakati wandei. Saka ndichaita kuti mangwana todzoka neya nevabereki vevana vaya tonyatodzoka because maiona guys video munhu akanga atogwa nenjuzi pakatogwa mwana waye akabuda akagara kudai. Makaiona? Maiona video? Maiona video munhu akabuda akagara achibuda pasi pemvura akagara. Hanzi vapei vanhu namba. Yesi duzirai hodo uri sei ari sei Aleta naiwe datombofonerawo Aleta. Datombofonera Aleta naiwe. Aleta ari sei? Mangwana undifungidze masikati dudzira naye hondo iwe tifoni tigare takabhuka tigozofonera Aleta manheru. Tigofonera Aleta manheru kana tave ku live. Timbowa ari sei masivana. Timbowa ari sei. Hanzi pei vanhu namba. Handisi hakuna namba asi kuti ndinongovapa munhu kuinda naye voinda. Vanoda kuinda. Ndinongovapa munhu kuinda naye voenda. Vakaonekwa vakafa pamusoro pemvura. Umwe wacho hanzi akatobuda akagara kudai. Pachidhamu ipapo guys. Umwe wacho hanzi akatobuda akatogara. Kubuda one akabuda akagara guys. Chiri kundinesa ndechekuti mufundisa vari kungonzi kwai vaingotataseka.
Inyaya dzacho dzawandisa guys dzandawa ini. Theory yacho yawanda. Kwai sabhuku vakaromba vane zvikwambo magoblets ndizvo. Ndo magoblets ka? Kwai sabhuku vane zvikwambo. Iyi imwe version iweyi. Sabhuku ndo vanonzi vakaenda nafundisa ava. Tuwo kuna mfundisi vanga vakangomira paya. Andika vakaregera kana kuti vatevere vanhu kwai vakadotiza kubva kumvura chidzokera kumasure nokuti vanhu vanoita sokuti kwai vakaita sokuti vakamanya voga kwai vakaita sokuti vasvikirwa neshavi kudai vakataka kutaura neintini dzasingahwisiki vachimhanya vachinopinda mumvura 1 kwai vachinojambira mumvura mufundisi pane kuti vatevere vanobata vanhu kwai mufundisi vakati mboza vakatiza chidzokera kumasure anoona kwai mufundisi vakati mboza chidzokera kumasure saka hanzi video atina kuiona. Alright. Zvamusina kuona video kana musina kuona video mangwana ndichakuplayera iyi video. Mangwana ndichakuplayera iyi video munyatsoona. But asi haidi vanhu vane moyo mutete vaya. Kune vaya vanotya kucheko chekuti tichitaura nyaya dzevaroyi usiku. Musazouya henyu muchiti kwai muda kuona nokuti zvituna zvitori pamusoro pemvura zvakati nyangara pamusoro pemvura. Handika haisi yenyu yekuti muone vanotya vaya please musazouya muchiona. Ndigare ndakupa yambira nditi munhu akatobuda aitobuda video yacho naye munhu akatobuda akatodai achibva pasi pemvura kesina handiziti zvinoitika here vamwe vakabuda zvezvotati kana ari mumvura ukanyura unodai so uri pamusoro pemvura wakadai uye akabuda akadai akagara guys akatogara kudai achibuda saka pane nyaya guys pane nyaya regai tinyatsoziva kuti nyaya dziri kufambira dziri kuita setiko nyatsodzifambira zvakanaka chi mangwana but pari kutaurwa kunzi izvo hapana munhu akatombochema hanzi pastor vakatombo ivo mufundisi ari kunzi vakatombonamata ipapo vachiti vanhu vabude vakaona vachiimba nemweya yavo vachidini vakaona kuti hapana vanhu vari kubuda handi ndopo vakazoenda kunoudza hanzi vakati mahours varipo vachiita zvokunamata nekutaura nentimi kuti vanhu vabude vanhu havana kubuda vaona kuti vanhu havana kubuda ndopo vakazoenda kumaraini kunodza sabhuku nevamwe vanhu ndozvaitika sabhuku hanzi kune svikiro remunzvimbo imomo svikiro hanzi ndo rakazouya nevamwe vaiita zvechivanhu ndobva vatanga kuita zvechivanhu vari ipapo asi kunonzi izvo ini kuudzwa kwandaita kunonzi svikiro parakatanga iroro svikiro rinonzi ndo chairo riri kubhirivhwa nevanhu vakawanda parakasvika panhingikiri parwizi ndichitanga kuti ndakuita zvechisvikiro ipapo kunonzi hanzi kwai kwakaita mutsindo kwokuita kunge kwaita mabhanang'ana kunge kwaita njuzu inonzi mheni yarova samwe hanzi nzvimbo yese ikadengenyika handizoziviwo asi ndo zvandikudzwa nemunhu ari pagiraundi ikoko kuti ndo zvakaitika kwakatoitika vachiripiti ipapo svikiro rauya richigadzira hanzi svikiro razogadzira rikati musachema tochidzokera tochiinda handika ndopakazodzoka after 1 week handiti ndokuzowana vanhu vadii vachibuda vari padenga umwe anonzi akatobuda vavepo hanzi vakabuda 1 time vese vari 3 asi uyu umwe ndiye akatobuda akagara vamwe vachibuda naye Alex Ndlovu zvakakuomera saka unoti nini ndodzima live ndokutaridza handiti video iri mufoni imomo mandiri kushandisa kuita live naiwe Alex Ndlovu wokuZimbabwe ale video iri mufoni kaya ndiri kushandisa saka ndifa kutanga ndabva palive handitika saka ndandati mangwana tagara tine live yacho pano yenyaya ishi nevabereki vemwana wokudzoka kana usina kuiona Alex nenge handikuzivi onenge uri munyuwani pano I don't know you. Welcome Alex, you are new here. Zvatinoita nyaya iyi takatoitanga Alex part 1 iripo amai vemwana vachitaura nyaya yemwana wokutogwa wokudzoka pane vana vaviri vakadzoka handiti saka mangwana manje tinenge tine part 2 nokuti takazama kuti tibate mufundisi vaiti vari kukonewa kudii vari kukonewa kuti vataure nesu saka tiri kumbopa Alice munyuwani. Alice, welcome guys. Israel Alice Alex Malavu Nemalex Israel Alex Malavu Nemalex welcome pano Alex Ndlovu munyuwani handimuzivi Alex ini vanhu vepano ndovaziva Alex munyuwani uyu handimuzivi muIsrael Malavu Nemalex asi Malavu Nemalex kusaiti kwangu asi kubuda handiziva kuti ari kubuda here Malavu Nemalex hakuna chiri kumbobuda kusaiti kwangu hakuna chiri kumbobuda pastor aranzi vakapesera kuita zvechivanhu panguva iyoyo because vanga vavhunduka vanopesera vanonzi vakapesera kuita zvechivanhu pastor vatombosiya magebenzi uko voita zvechivanhu saka takaitanga nyaya iyi guys kune vanyuwani noti majoini ari kuita vanhu padiaries kakaoma pazuva pari kuita 70 80 200 people liking following vanyuwani vakawanda varipo vanyuwani varipo vakawandisa saka takatanga nyaya iyi part 1 namai vemwana wokudzoka handika takupinda mupart 2 mangwana pataifanira kupinda part 2 ndo pandakanga ndaita chindagwara apa neflu saka mangwana topinda mupart 2 baba vemwana vari kuZimbabwe vane mwana kana vachitendera tutaure nemwana totaura nemwana tonzwa kuti mwana wakadzoka mose zvari mwana mudiki baba vanenge vari pasaidi tichinzwa kuti hatidi fesi yemwana tichinzwa kuti mwana uyu zvakafamba sei chii chakanyatsoitika because vana vari kunzi vakangomanya vachienda kunowira
ndikiri mvura mashara ndimi hani munoona pane mwana atonirwadza zvokuti dwakasheka pavana ivava pavanhu vakasheka angane 14 years musikana but ndiri kutsvaga mhuri yacho kuti ndibate mhuri yemwana uyu nokuti mwana ari kunzi akambotorwa nenjusu ruviri saka ndichakumbira baba vari kwavo kuti vandiindire kumhuri yemwanasikana uyu tiwane kutaura navo mwana uyu ane 14 years ari kunzi akambotorwa ari mwana mudiki nenjusu ka2 akandeke chi3 kazofaka ari kunzi akatombotorwa ka2 akadzoka saka munoona kuti nyaya yacho iri kudii malavhu nemalakes akuramba guys kubuda kusati kuno kwasi I hope mamupa ndikiri Alex Malavhu nemalakes ake yesi mafani madhumbe page burisei sei fani madhumbe page munhu yayo andakakupromisa akumirira kafani madhumbe page munhu yayo ndakakuti